mama. Boyfriend we. Zera lako iroro kufunga zvema boyfriend zera lako iroro. Mama Kufunga zvema boyfriend. Mama. Uri boy mukomana friend ishamwarika. Asi zera lako kutofunga zvema boyfriend papa. Mama. Chi. Takumna tongotamba nawo bhora. Ndo ungofunga musoro momo zera lako iroro tine shua. Mumbozodza ndiri kutaura here. Taura ukutaura kuti chi. Ndo zvega zviri kufungwa ipapa unoita boyfriend. Chitaura hapana zvaumbotaura pakungodinyaudza kungoya uchimhanya kukunyaudza unoita boyfriend yozera lako iroro. Unashuwa nazvo iwe. Munomonduza kuti chikweni. Izvozvo zvokutaura zvaunoita boyfriend izvozvo. Kungotituika heti kasingabvi musoro ipapapa. Ungotaura zvema boyfriend. Ipapana. Ngativisa heti yacho. Mtama boyfriend. Ngoda ngoita zvema boyfriend.